Pane chitiko chinoshamisa chinozikanwa nenyika yose kuti aiwa matensions ari pakati peZimbabwe neZambia ari tense, aiwa haana kumira zvakanaka. Toona kuti there is a delegation aiwa inotumwa ichibva kuZambia ichizosangana nemutungamiri wenyika. Sana pena mashoko sokunyogwa kwaitiwa panapa the presidential page. Notibva wasubscribe like turn the bell icon. Tichipinda pahendo yeX, vakomana mudanyora achiti His Excellency President Idi Mnangagwa receives a special message delivered by a Zambian special envoy, former Vice President Honorable Enoch Kavindele, speaking to journalists after a closed-door meeting with the President. Honorable Enoch Kavindele said he and his delegation had come to consult the SADC chairman, adding that Zimbabwe and Zambia have a special relationship that necessitated constant and regular consultation. He made a distinction between his last visit and the current one, adding that his last visit was to seek Zimbabwe's support on their candidate who was vying for the presidency of the African Development Bank. He expressed gratitude to Zimbabwe for the president's support, which had resulted in Zambia getting SADC endorsement. Mashuka nomura achitaurwa aiwa nemukomana Kavindele. Mashuka atikuona kuti aiwa ari kubva munyika yeZambia. Ibudisa mafungiro enyu munoti kudii pamusoro pechitiko ichi? Aiwa muchiona kuti aiwa relations between Zimbabwe and Zambia achiramba ari worsened. Tichiona aiwa this former president achiuya aiwa achisimbisa maties between iye pamwechete ne the lead wenyika yeZimbabwe. Tiudze mafungiro enyu munoti kudii pamusoro pechitiko ichi? Enda comment section medu, so subscribe or like, turn on the bell icon.